Endai kumabhawa, hanzi ana Diplomat, ana Little Rose, mabhawa api neapi ari munyika yeSouth Africa, munoona hama dzekumusha dzakamira kuti nudu dzichitengesa muviri nekuda kwenyu imimi varume. Kulliant TV. Atibatike zvechopu chopu. Maswera sei, maswera sei Kulliant. Ndinotenda nemashoko nekudzidza zvatiri kusanganidzana nazvo maererano nenyika yedu. Ndanga ndichionawo sekuti nyika yeZimbabwe kuti inzi nyika yeZimbabwe, dai taisa musoro pamwe chete sevana veZimbabwe, tarega kutarisa kuti ZANU-PF yakatiitirei, asi taita musoro pamwe chete tabvisa vari kutidzvanyirira mukurarama kwedu vana veZimbabwe. Tine utongi hwatakagadzika isu usiri utongi hwakagadzwa naMwari. Utongi hwakagadzwa naMwari takahubvisa. Ndoda kuedza kukutsanangurirai paizwi chairo randinonamata. Utongi hwatakagadzika waMnangagwa utongi hwemabhinya, utongi hwaFaro. Nekuti makatarisa izvezvi panguva yatiri kufamba tichiti tinoda kugadzira nyika sekutumwa kwaita aGeza, sekutaura kwavanenge vachiita, ndinoona Mozisi achitumwa anotanga kubvunza kuizwi Mweya Mutsvene kuti ndinosvika ndichisikoti chii kuna iye Faro. Saka nhasi uno ndiri kutarisa Mozisi nebasa raabata, asvika pakundengendedza muviri waFaro, zvichidudzira Faro wedu ndiye Mnangagwa. Masimba ana Mozisi masimba emweya mutsvene. Dai vana veZimbabwe tamira tichifamba semaIsraeri, saizvozvo muri maIsraeri saizvozvo izvi, nokuti munotanga kushora mutumwa atumwa nezwi kukununurai munhamo namatambudziko, munotanga kumushungurudza nekutuka mutumwa atumwa kukununurai. Chandiri kuchema maZimbabwe tese tiri munzvimbo dzatiri, takagara patakagara, tichidya zvatiri kudya, ngatitererei Mozisi vaGeza vatumwa. Hakusi kuda kwaGeza nemutumbi wavo, nokuti yange itoriwo mumwe wevamwewo vevanhu vaitidzvanyirira, asi nekuda kwechinhu chagara mukati mehana yaVaGeza, nekuda kwairo izwi ragara mukati mechipfuva chaVaGeza, harichazi izwi riri rekutamba. Magara chinhu chinonzi rudo nekuda kusiya nhaka kurudzi rwevana veIsraeri, rudzi rwechiZimbabwe. Muri kunzi kuchema kwenyu kwanzwikwa, matambudziko enyu anzwikwa, kuparara nekuparadzika nekuparadzwa munyika mune muchijamba mabhodha, muchidyiwa nemakaro muna Limpopo, zvinonzi zvakwanira. Dai takwanisa varume taterera. Pane vapfanha vari kundibata bata vari kuzviti varakashi, vapfanha vese vakazvarwa kuma-90s, vapfanha vemutoriro ava, ndinoti sori kwamuri. Dai mambotarisa upenyu hwamuri kurarama neupenyu hwatakamboti rarame hedu kumashure uko mbavha idzodzi dzichiba, zvakatosiyana. Saka ndinoda kuti muzive nhasi uno kuti mambo vatuma muranda wavo Mozisi, Ishe watuma muranda wavo Mozisi kuti enda muIjipita unoburitsa vana vangu muuranda hwavari kurarama. Saka nhasi uno ndoda kuti vana veZimbabwe mese muri pamuri, tarirai, manga musasakwanisa kuseva nenyama, manga muchingodya mufushwa, nyama yanga ichidyiwa kuparliament, kunzvimbo yainonzi ZANU PF. Hatizivi ndiyo ZANU PF yedu here yepakutanga, asi haisiriyo yepakutanga, nekuti yepakutanga ndiyo yakaparadzwa, ndiyo yatakabvisa nechisimba tichigadzika mhondi mukati menzvimbo iyi. Izwi rakataura kuti ndakupai nhaka, takaparadza nhaka iyi. Ndoda kuedza kukutaurirai panhau iri kuitika mukati menyika yedu. Dai tagona varume Tingati nhasi uno tagadzika vachivenga, mangwana futi tinovabvisa, inenge ritori chijairira. Asi ngatiteererei kana tati hatichiita chinhu takabatana sevanhu veZimbabwe. Ngatinamatirei vatungamiriri vatiri kuisa pazvigaro, tichivakumbirira kuna iwe Mweya Mutsvene kuti nhai Mweya Mutsvene, ivo vana ava vatakuisa pazvigaro, chivapai nzira nezano. Ini chandiri kuchema, ngatiite chinhu chimwe chete, tigare pachigaro cheumambo, tidanane, tinzwanane. Ndositaura hangu kuhama dzangu dzezana, ana Tagwirei, ana Mudha, ana Garwe, hamusati maona denga, hamusati maona umambo, nekuti muchiri kurarama mukati mematare epanyika. Makanzi kune dare rimwe chete riri kudenga. Dai muri vanhu vanonyara, dai muri vanhu vanotya izwi, dai maita chinhu tiri pamwe chete. Dai matya, madzwira tsitsi vamarudzi nemadzinza makatambudza, madzinza asina kwekugara izvezvi ari kutambura. Varume, haisi nyore yekuti vana vari mukati menyika yeSouth Africa vanopiswa, vanoparadzwa. Varume, haisi nyore munyika dzose dzakatekeshera vana veZimbabwe uranda. Endai kumabhawa, hanzi ana Diplomat, ana Little Rose, mabhawa api neapi ari munyika yeSouth Africa, munoona hama dzekumusha dzakamira kuti nudu dzichitengesa muviri nekuda kwenyu imimi varume. Varume, tarirai, tarirai, Kenani iri kunzi yazarurirwa mukati mehana dzevatendi. Varume, varume, kana musati maziva, varume, panguva ino chinjai zvamuri kuita. Panguva ino manga muchibata mishonga yepanyika, zvanzi endai nemakona enyu pamberi pezwi. Tarirai Mozisi zvaatumwa iye murandarume Geza, atumwa kununura vana veZimbabwe. Imi muri kuramba neumbimbindoga hwenyu muchiti muchatenga masniper achakwanisa kusniper kuuraya vanhu. Regai ndikutaurire kuti hamuna nhaka kumabvirezuva. Pfuma yenyu ihuruva hwepanyika, haina kwainoenda, haina kwainotigadza, nekuti izwi rekudenga zvarinotaura pamberi pekurarama kwevanhu vatema rinotaura kuti varume, varume, chimirai munzira. Varume, nditeereresei. Muri kudada zvenyu muri mukati menyika yeZimbabwe musingazive zvakamira kumabvirezuva. Muri kudada zvenyu mune umambo hwamunawo hwepanyika musingazive chamira kumusoro kudenga. Regai ndikutaurirei, varume, panguva ino inguva yekuti muchitarisa nzira. Nzira inonzi chiko? Nzira inonzi kupona, nzira inonziko, nzira inonzi kuziva zvauri kuita mukati mekurarama. Varume, regai nditaure ndichiti chawakatsika, ziva kuti chine musika akachisika panyika. Chawakabata, ziva chine muridzi wacho ari pamusoro panyika. Munangagwa, hokoyo, hokoyo nairo izwi rakataura rakati, iwe murume wanditambudza, wauraya vana veZimbabwe, uchidudzirwa ndiwe Faro wepamusoro penyika, ndiwe Sauro waienda Dhamasiko kunoparadza. Izwi riri kutaura kuti hokoyo, hokoyo, ndokupenyera. Buda munyika yauri kurarama iyoyo, siya vana veZimbabwe vararame. Ndiko kutaura kuri kuita izwi. Regai nditaure ndichiti, varume, zvamuri kuvimba nazvo pamusoro pekurarama kwamuri kuita, pane muridzi weupenyu ari kutaura kuti budai mukati mematare, endai kudare rimwe chete, regererai nyika yeZimbabwe. Varume, ndataura neshungu, ndatarira nekuzadzirwa, ndataura mazwi aya ndanzwa kuti izwi richinditi nditaure. Varume, regai kutyisa vana vakasikwa nezwi. Izwi riri kutaura richiti sunungurai vana. Ndinotenda hangu vana veZimbabwe, ndinotenda mukati meropa renyu. Ropa renyu rakanzi ropa rechipikirwa, ropa rakanzi ropa regwayana. Teererai mazwi, vaMunangagwa nehama dzenyu dzamuri kufamba muchibira nyika, hokoyoyi, hokoyoyi. Ndasvika panguva yamandirwadzisa, yanzi yakwanira. Ndini ndiri kutsaura ndakamira padare. Sunungurai vana veZimbabwe, sunungurai zvamakasunga muZimbabwe, sunungurai mariwa makateya muZimbabwe. Izwi riri kutaura zvose ndodzingura. Hama dzamakauraya, zvamakati hazvionekwe, ini ndinotaura ndichiti ndinozviona. Regererai vana veZimbabwe zuva ranhasi. Ndiri kutaura nemi uri musi wa 4 April. Ndati kana mazosvika musi wa 15 varume, kana masvika musi wa 15 varume, ndichapisa iwo mabhaibheri, ma ndichapisa iwo magemenzi nekuti izwi rinenge richititauridza nhema. Varume, hokoyoyi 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 moto wabvira uyo. Ndiri kutaura ndichiti hakuna uchakwanisa kuudzimura kuze kwero izwi naiye mutumwa atumwa Geza ndiye achakwanisa kudzimura moto uyo. Teererai varume, kana manga musingazive zvinoda izwi, hanzi varume vese makatadza, varume vese makatadza, endai nokukurumbidza pamberi pezwi mukumbire ruregerero. N'anga dzamuri kuenda dzeBenin idzo, n'anga dzamuri kuenda dzeGhana idzo, n'anga dzamuri kushandisa muchiti masvikiro munyika yeZimbabwe ayo. Varume, regai nditaure ndichiti varipo vaizviti masvikiro, nhasi uno varipi? Zvinonzi izwi riri kutaura richiti muchanditsvaga muchandiwana. Ndatenda zvangu kuvana vechipikirwa, ndatenda zvangu. Garai muchizviisa kuna Mwari nekuti ndiye muropafadzi, ndiye mupi wenhaka. Ndinotenda iro izwi rakati chikomborero kuvana vanotambudzika. Saizvozvi muri varanda muchifananidzwa naiye Razaro anodadirwa nevapfumi, anodya zvekunhonga patafura. Zvonzi Mnangagwa zvakwanira zvako. Nzira yako yakwanira Mnangagwa. Tagwirei nzira yanga wachironga. Zvonzi wopandukirwa nevaunogara nawo. Wopandukirwa nehama dzako dzawanga uchironga nadzo. Nditeererese. Nhasi musi wa 4. Ndatenda zvangu. Muitirwe zvakanaka muzuva ranhasi. Mose vana veZimbabwe, komborerwai nairo izwi remweya mutsvene. Amen.